Mai mwana muri avocado na derira. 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 Waka weda kana sika kaita ungeka weda inda bazo kutaka weda ri. Akomana. Idurangu irori. Yo derira yanyara derira. Ngoti ndimi ndaro yafa derira. Yakachimurira derira mbo. Mai mwana muri apo abadana imba. Nimba pano. Aweda nasika sanaya. Ajanaifu. Dawa. Diskose ku. Ewo, yewu. Yimu zeni Sika dinamsu. Yewu. Wadi zeku. Right. Sibo. Tora kwachikupu. Woshi kukore. Turachikupu mzuku. Turachikupu. Oh, Yewu mzukuru rise. Murede zeku. Gara kumzuku. Oh. Yadoka yaku. Ya. Usaseke. Usaseke. Kuti ungoseka. Zekuru mnondinakidza ndosanjuya kuno. Kwari kumamzuku. Akumba kurechi mwadi. Mazona handina doro mani. Kana sikati chaicho remuti ndakaguma kuibataka. Zekuru ndandatoya chitoti pangwa muri ndokwatotombobvisawo nyota. Kuna nyota mzukuru. Deri yangu ndo yanaitoridza yapa delira iyi. Yakatounge. Hakuna kwakanaka mzukuru. Handitika. Hakuna kwakanaka. Watoya kuzondora unenge watouya bhozi ndendaona munhu. Aiwa ndatouya ndati variberi papa simuira radio. Mazondiri. Iyo inonzi avocado yangu yapa iyi. Mauraya sei. Inonzi avocado delira. Aiwa anonzi ndimuridzo. Akaimba nziyo. Inonzi avocado. Aiwa zekuru. Anonzi ndimuridzo. Akaimba nziyo inonzi avocado. Saka ndimuridzo tiarugara muradio. Aiwa asi kugara muradio. Ndimuridzo anenge yakauraya radio yangu naderire iyoyo. Andiri. Sadaro zekuru. Ine ndimuridzo wacho. Muispeaker nenge iyo. Andi munenge muchiterera ku Radio Zimbabwe. Eka. Ndichiwaderera every day. Matika wachitira kuti muvaredziwo. Wazama vamwe ndimuridzi wacho ndi anenge ari mumuridzi. Aiwa vanongaitira kufadza madhara muridzi mame murikadike. Muridzi ndiani? Muridzo. Muridzi wataura ndiye muridzi uyu wariro. Ipo paridhi yapa mazukuru driver manje anjazivi imedzi dzacho manje. Aiwa njakutsvagirai. Handitika. Aunenge wagona. Zvinosunungura zvazvaenda zvinonzi mascrew driver chinenge waya chacho. Izvi zvinonzi mascrew. Ndatafunga ndo mascrew driver acho akapisa bhatiri kai. Kana. Ini ndakauya pamba pako. Handingakuoni. Ndatoya kwamuri so zvinhu zvangu zvatofamba. Zvinhu zvizvi zvakafamba zvokuti ukatarisa zvinoona vana muridzo wataura ivava. Vari kurova. Vakauya kana kuno kwedu kuno. Vanoita mari. Munhu wese hapana asingaridzi muridzo pesa. Hapana asingaridzi muridzo. Derira. Hapana asingaridzi derira. Inda kuti auyangu kambani. Munhu ite kambani yako. Unoderira kutoita mari neavocado rakero. Akuita mari. Mai mwana muri avocado na derira. Akuita mari. Saima marongo.